ini ndinonzi Nyarai hangu. Ndine festival yangu inonzi Samukele Veronica hangu. Aitawo dambudziko ane kenza. Akatanga kurwara nekenza ndofunga 2020 but hatina kuziva kuti ikenza. Vaifungidzira kuti imhoko. Saka patakaenda kukaranda akanopiswa mhoko dzidzi. Ndo pazvakabva zvanyanduka kubva pabuda zvimagrowth. Pabuda zvimagrowth ndipo pakafungirwa kuti ikenza. Ndobva aitwa inonzi biopsy. Ndo pakazoonekwa kuti ikenza. Saka ndobva zvanzi atorwe CT scan kuti ionekwe kuti yaspread here kana kuti zvafamba sei. Saka scan takatora but dambudziko raitika nderekuti hatisisina mari yekufambisa neyekuenda kuchipatara. Saka tiri kukumbirawo rubatsiro kungava kuchivanhu kana vangaitawo rubatsiro kana rekutibatsirawo kuti akwanise kurapwa because ane dambudziko rekuti haakwanise kugara, haakwanise kurara nekuda kwemaronda nezvimagrowth zvacho zvakakura. Ndo dambudziko randinaro. Alright. Pane pamusina kubuditsa pekuti mwana akura sei uyezve denda iri rakatanga akura sei, kusvikawo panguva ineyi angava nenguva yakakura sei futi achirwara? Mwana ane 27 years uyezve dambudziko iri rakatanga 2020. Saka kusvika izvezvi. Alright, kureva kuti pane makore 5 achirwara. Alright. Muri mudambudziko kudaro, pakamboita here nguva yekuti makambozama kutsvaga nenzira dzechiprofita kana dzechivanhu, tanzwai kuchipatara kuti makafamba? Hongu tinenge tichimboendawo kuchiprofita nekunobatsirwa kuchivanhu but pairi kuita dambudziko rekuti iyewo futi anenge achiti kuchivanhu mishonga inogona kundiwedzera kuhwara but tichimuudza kuti zvinogona kutokubatsira iye kwaari kuda kunyanyorerekera kuchipatara. Alright. Okay, baba vomwana vari kuti baba vemwana vanenge vachiti handina mari ende wese nekuda kwokuti takasiyana vanenge vachida kutofikisa kuti sangana wega nedambudziko rako. imemisa mai kuti mwana ari kutinga kweduration yekuti mwana arwara kwe5 years. Kenza chinje kuti chikanonokerwa mwana anogona kutorwara zviri wese. Imemisa mai vemwana rubatsiro rwamuri kuda nderekuti because kunogona kuona munhu ari kuchivanhu anoti ndozvigona ngaambouya ndimbokubatsirai. Kwamakanyanyorerekera kwokuti makati makasununguka ndekupi? Inini nyange kana kuchivanhu kwacho ndotambira ndinongoda kungoti mwana wangu arapwa aite sei apone. Nyange kuchivanhu kwakati wana munhu anoti anokuzvikwanisa nditori redi kuenda naye kana vachingokwanisa kungotibatsirawo kuti timubate timuise mushonga ndinobvuma. Chimwe chinhu chatachida kunzwa mama ndechekuti mukurarama kwenyu izvezvi muri kuwana, tingati mune mushando here wamuri kuita kwekuti muri kuwana income yekuti mukwanise kuchengeta mwana pamwe chete nekuti muwane pekugara pakasununguka? Ningirini ndiri kutoshandirawo munhu pekugara, hatina pekugara. Ndo zvanda ndichichema kuti dai ndandawana pekuti pekugara kana kuti baba vacho dai vandibatsira. Zvino baba vacho vanenge vachiramba kubatsira, pekugara hapana pakanaka nemwana anorwara. Dzimba dzekuloja unenge uchiti wakawana kana kuti 1 room unokwanisa kudzingwa nekuda kwekuti vanhu vanenge vaona situation yekuti une murwere. Alright. Muri Zimbabwe ndiyo nyaya yatanga tinayo muzuva ranhasi, tichikupai nyaya yaamai vari kudzimbikana nekuda kwedambudziko remwana. Hanzi mwana ari kurwara ane kenza yaane 5 years, mwana haachafambe, haachakwanise kuzviriritira. Mai ndo vari kuriritira mwana, havana mubatsiri, zvinhu zvinomira zvakanaka. Vari munzvimbo yeChegutu vanoda kubatsira, please extend your help, inogona kuvabatsira kuti vave paposition iri nani.